makadini makadiwo prophet ndinofara chaizvo yakamirawo sei nyaya yenyu? Ndoyo pano nedambudziko rokunonoka kuita mwana. Ndakaroorwa ndaane 20 years ndaroorwa ndine mwana 1 ane 10 years saka zviri kuramba kuita umwe. I've been married for 20 years, man of God. I have only one child in the 20 years of marriage. I'm failing to conceive for the second child, Prophet. That's why I'm here. Prophet, please help me. I'm failing to conceive. I want a second child in my marriage. Have you ever been to the doctors and the specialists? Ikwana chiremba takaenda. Maprofita kwese ndakaenda. I've been to doctors, to prophets. Ndatoya kuno kubva kuChipinge ndatumirwa namarina sisi wangu ari kuCape Town. I've come all the way from Chipinge, Prophet. Nothing is helping and coming out. Okay. And what are they saying? Lukuramba. Okay. Saka murume achatombodzika nekugara mumba. I am very, very sorry that you passed through such pain. Jesus is the way. Yes, He is the resurrection. He is the power. Kana zvimwe zvose zvakundikana, garai muna Mwari munamate haakundikani. Your father is dead. The voice of the Lord is saying so to me, that your biological father is no more. And he was buried. Yes. There is this issue here that I want you to take you through. This is the one that is holding your womb. I'm seeing your father's brother and your granny. They are fighting at the back of a kitchen. What was this fight? Chokwadi babongo wakashaya. Ndakasara nichigara na mbuya. Saka pakupfizwa kupfuma yangu yakagarwa nana bamunini nana mbuya. What was the fight? The fight there. Your bamunini wangu na mbuya wangu vakarwisana pakuti mbuya vaiti ndini ndakachengeta imi makuda kuyazodya mari ndini ndakachengeta mwana uyu ndega. Saka vakaita kakurwisana nabamunini vakaramwa. When your grandmother claimed that she was the one looking for you and she wanted to get all your obora, baba munini waifanira kunge vakadi kuti zvandakuita pano ndakunyangadzira mwana remangwana rake, chiregai ndisire ani mai mbuya vatore zvavo chii. Iri kuita kunge haina kusvika kwavari. Ngatinamatei navo. By the power in the name of Jesus, evil altar, catch fire. By the power in the name of Jesus, evil altar, catch fire. Mhepo dzese dzakabata dumbu rake kuti asabate mwana wechipiri, catch fire. Moto, moto, fire. Nawose ari pano ane dambudziko rimwe chete, ane kubatwa kwedumbu achishaya mumwe mwana, ngaakomborerwe dumbu rake ribate mwana in the name of Jesus. Kana pane altar iri kumubata, kana pane altar iri kumutadzisa, ngaibate moto. Amen.
Haisi nyaya yekungotenga magumbeza, even kurongedza magumbeza ana amai kunotodzidziswana. Ndaye munodzidza kuti mubhedha unowaridzwa sei. Zvinodzidziswana zvinhu zvipi? Haikuna kuita mubhedha unoita kunge churu chiri kubuda ishwa. Ndaye munodzidzawo kuti mubhedha unorongedzwa sei. Vamwe vanhu panapa vana magumbeza akanaka, vane mubhedha akanaka, havagone kurongedza mubhedha wacho. Vamwe vanhu panapa vane mapoto akanaka, vane dzimba dzakanaka, kungoisa order chete haazivi. Haisi mhosva kusaziva, chidzidza. Chienda unodii? Unodzidza. Chizvipa mukana wekudii? Wekudzidza. They prophets. Hallelujah. Vamwe ana amai panapa kurongedzera vana chayo malanchi ekuchikoro aya ma1 Chokwadi. variko vanodzidzisa. Zvimwe zvinhu zvawinazvo zvaunofungidzira kuti hazvina kunaka chaizvo chaizvo, ukatarisa keteni rawinaro ukarona riri paimba yeumwe munhu unoti ndiro riya here, onze ndiroro ranyatsa kusungwawo zvakadii. Iri rako iri riringoita ngo chikorobho chakangodai zvokuti rinotokuchoka keteni racho. Let us learn. Handitika? Let us go and learn. In the year 2026 we need to learn new things. Nowadays it is good. Zvimwe zvacho zvakungoda data. Wotoenda pa internet, variko maticha vari pa internet vanokwanisa kukudzidzisai kuti mapoto akadai anorongedzwa zvakadai, kana iri kicheni yakadai chinorongedza zvakadai, kana iri imba yakadai tinodai tichidai, kana zviri zvakadai tichidai. Zvako vako vadzidzisa pa internet.